vakomana vemunyika yezimbabwe voti heads off for Hakainde Hichilema vachiti aiwa uyu ndiye mukomana asingadi zina basa asingatolareti zvisangana basa sanapinda mashoko abuda togwa nevakomana vachiti aiwa Hakainde Hichilema ka ndiye munhu angafanira ange achitotungamira kunyange kana nesadhaka yacho. Ndobva subscribe like kuti on the bell kuti tipina panapa toona kuti vakomana vanyora vachiti pasocial media hendo yeX achiti the only principled and incorruptible leader in Sabc. Zvemadictator anombozvida here. Heads off for Hakainde Hichilema. Vamva vataura the situation yenyika yeZimbabwe vachiti village intelligence can confirm that President Hichilema's crime was calling heads of state at 3 a.m. when Zimbabwe's election results were announced, while Nevers Mumba was in Zimbabwe mobilizing them to take a stand against the outcome. The Sabc leaders who were conducted then leaked everything to Emerson Mnangagwa. Panamba tuna vakomana apa vari kuti aiwa this is village intelligence vachiti aiwa mamwe leaders emusadhak vakabva valikisa information aiwa kuna Idi Mnangagwa vachiti aiwa chinhu zviri kuitika kuti aiwa iwe uchanye kutsumupana wemafloat elections ako inhau yaHakainde Hichilema ndiye ari kunziwa kunzi ngaite zvakadadadada kubva tumaona Nevers Mumba kuti aiwa vakurumidze vanyore pasi aiwa kuti aiwa illegitimate. Kuti semafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Tiona vanhu vachirespect Hakainde Hichilema vachiti aiwa uyu ndiye muhwane mutungamiri aiwa musadhak watoona kuti hatombodikana zina basa, he is legitimate. Hadi zvemadictator kana vanhu vanoabusa vanhu vasingadi change, vanhu vanopinda in power kuti vagobenefita themselves vasingatarisi the side remacitizens. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Bina comment section medu usaona subscribe like pamwe chete on the bell icon.